Tinoziva kuti kana imba yedu yougaro wapanyika yaparadzwa, tine imwe inobva kuna Mwari, imba isina kuvakwa namaoko, isina ukoni, iri kudenga. Sezvazvafadza Mwari samasimba netsitsi dzake huru kuti vazvitorere mweya womudikani wedu wabva pano shupi, naizvozvo tinoisa muviri wake kunyika, uri ivhu kuvhu, uri dota kudota, uri guruva kuguruva, tiine tariro yechokwadi chaizvo yorumuko kuupenyu husina ukoni, nenzira yaIshe nomuponesi wedu Jesu Kristu, vavo vanozovandudza muviri wokuninipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwavo, nesimba riya ravanogona naro kuisa zvinhu zvose pasi pavo. Amen. Tinamati. Mwari wamasimba ose, muzita raJesu, tinoda kukutendai masikati ano, matitendedza Mwari wekudenga kudyara muiri womurandakadzi wenyu shupi panzvimbo ino. Tiri kunamata muzita raJesu, tichitenda nekutungamirirwa kwebasa iri kubva kwemusi wamakatora mweya wake kusvika panguva ino yatadyara mutumbi wake. Tinonamata Baba, Mweya Mutsvene waMwari, endererai mberi nekunyaradza muri, endererai mberi nekuchengetedza vana venyu Mwari, nekuvapa zororo remwoyo ratinonzwisa Baba kuti hariuye nyore mukati meupenyu hwavo, nekuti vari kudzimbikana nekupfuura kwehama yavo. Asi kutenda kwedu ndekokuti imi Mwari mukafamba navo, mukavabata ruoko rwavo, vanonyaradzwa vakatungamirirwa. Tava kuvasiya mhuri yasiyiwa muruoko rwenyu Mwari, iyemi mufudzi wakanaka, izoifudzai nekuichengeta nekuiriritira, hama dzose dzinyaradzwe nekusimbiswa nemi. Tatenda nebasa rose rabatwa, todzosera mbiri nerukudzo kwamuri, tiri muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari Baba, nokuwadzana nomweya woutsvene zvive nesu tose, zvitichengete kubva zvino kudzamara tizosangana kudenga renyu dzvene. Amen. Vadikani muna Kristu, tinotenda Mwari atitungamirira kusvika panguva ino. Isu sekereke tanga takumbirwa kuzodyara mutumbi wehama yedu, tagumira pano, tava kusiya nguva ino kumhuri. Zvikuru sei kana mhuri ine tsika yekukanda ivhu, ndinokoka hama kuti dziuye dzizokanda ivhu dzichionekana nehama yavo. Mushure maizvozvo MC wemhuri nguva inenge yamumaoko enyu, kana paine zvasaririra kuti zvigozopedziswa. Asi isu sekereke tagumira pano, tinotendai nenguva ine mukana Kautenda mufundisi neshoko rakasimba mukati menguva zino. Ndichakumbirawo vemhuri vasati vauya kuti vakande ivhu vachionekana nehama yavo. Kukumbira Baba sekuru uyai tamba kushaya sekuru, saka ndakakumirirai chaizvo kuno mutipe speech. Pamusoro hama neshamwari, chekutanga ndodawo kutenda vose vagari mumushomba nekubatana kwamakaita nebasa rose rabatwa kuchema hanzvadzi yangu. Ini ndakamira pano ndiri hanzvadzi yashupikai chindundundu, anove akazvarirwa ropa rake nokwamusana kwamusimba. Saka naizvi ndinongotaura hangu kutenda nevose vechechi, ndino kutendai zvikuru nevose hama neshamwari handingagone kukududzai nemazita, asi ndiri kuti ngazvingoramba zvakadaro. Naivo vasarawo vana vababa vangu naamai vangu, ndakutongoti ngavabatanawo nevamwe vavakagarisana navo sekubatanwawo kwavaitwa navo neshamwari dzavo dzavakuta kubasa guru rakadai so.
saka naizvi ndo mazwi ndofunga ndinoremerwa kuti ndiende mberi zvikuru asi ndirongooti shupikai zoro rabo murugare hanzvadzi ndotenda pano totenda Murehwa ndibaba wemuna mukati menguva zino toda kubata nguva nditi pano vamwe vana vangu vachine shungu dzokutaura tisati tavapa MP aspiring MP nakansela kuda kuti chii vana vauye vaya vangu vachichema vaya vanozoti sekuru wakatibharira kunzi baba uyamuonekana nemufi vanoda kuonekana nemufi wachikanda ifu andakupa sii chacho ngarandiudzi mwana ari kupa speech ndisati naenda kumusangana aripi mwana hapana ndikukumbira representative wetriple C anonzi musiyararwa ndoziva kuti mukadzi reka kuti murume wamusiyararwa musariyarwa ngawawe Mamsoroi, MP vari pano, makansela makandidates ari pano ese tinongobatanza pamwe chete tichiti pamusoroi. Ini ndisandamboenda hangu mberi kutaura. Ndikuda kuti matriple C vambongoimba kamwe chete chete. Ndakamirira musangano wangu ndiri chairled ward 11. Uyu musikana uyu akarara apa, uyu musikana wataifamba naye, takafamba naye makore akawandisisa.
ndamboona vamwe vanhu mukoma wakachinzi aenda kuchechi asi yanga akakudza kuti ndiri kuenda kupi kumusangano. Tisati tamboitaura zvakawanda. Wapinda here mukomana? Here mukomana? Here mukomana? Rwendo rwuno? Rwendo rwuno? Hari kuda kungotaura hangu kuti amai nini fambai zvakanaka. Musangano mausiya uchienda mberi. Tiri kungosurukirwa nevhoti yedu yaenda iyi. Yanga iri vhoti yatanga takatomira pamwe tanga tadyiwa nehwana asi iye anga achazoisa pamusoro. Zvino tinongoti Mwari ngavamutungamirira. Hondo dzese dzatakarwa takarwa newe. Tairara musango, tainaiwa nemvura. Haana kumboramba kuti nhandichada musangano tiri posi. Asi isu watisiya tichiri kungoenda mberi kusvika tasvika. Ende tiri kuzosvika. Rwendo rwuno tiri kuzopinda. Last week yakapera ndakasvika pamba pake ndichida kumuona. Ndichida kumutaura kuti tiri kuenda kurugare. Akatitaurira kuti inini ndiri kutoenda kurugare. Akabata tsvimbo yake asingakwanise kana kumira. Asi akati ndiri kuenda. Ndikati saka uchafamba sei zvanditsvagire MP anoyachinditakura pano. Saka zvanga zvakangomarodza kuti munhu anga ane mweya wetriposi pamwoyo. Saka ndotifamba zvakanaka. Kungotimirira. Takamirira triposi. Mazviita henyu. Maita henyu musangano. Mukati menguva dzinoda sekurusteni vari wamuswe vari tozosara hedu chikada mafoshoro edu richipedza da kuti watipe vote of thanks pabasa rese rabatwa nezvose zvaitika pano sekuri muswe mukuona Chamisa